Sometimes we play around with prayer and we forget why we're here on this earth today. But when we do, I like it. Lord, it's a new day and I still breathe. Vamwe vakatofa but I'm still here. I don't have a meal but I pay bills. More than ndingashayi but I hear news. Ndino fake, ndine narembosh. Kana dziri hama makandipa gosh. But I still cry mwari ndoda rough. Of course ndinodemba pane zvakashota. I don't have a car so I fake it. Pane peer pressure you have a second. Brothers what I check it. Pops needs to fake it till I make it. Hapana pandotinda nema blessings. Ndoda zvakawanda samatenga ndokanga mwakutenda. Mweya wandofema tori favor. Pane vakazofa vakabaya vakarara vakatemba. But I got the time to remember. Now I believe. Now I believe that you love me. Now I believe. Yeah. Kazhinji ndotamba nenyasha. Now I believe. Now I believe that you love me. Now I believe. Kazhinji ndotamba nenyasha. Now I believe. Now I believe that you love me. Now I believe. Kazhinji ndotamba nenyasha. Now I believe. Now I believe that you love me. Now I believe. Kazhinji ndotamba nenyasha. Yeah. Kubva nhasi ndichavonga favor. Nyangwe riri sadza nematemba. Cause I know guys vakabaya vane mari dzakareba. Zuro vakatadza kuripedza. But I'm still here. Makuita zvinhu zvamunoda hezvino mbono. Inotegereza kudai. Makuita zvamunoda. Inoda kutengera kuti zviri mukati mwanzi chipi. Ndopekedzwa ndizvo. Kubisa. Mangira kudriva, makudrivira wakadzorwa ndi. Bombara wangu. Why do you bedroom but Maxina was such on Bogota. Hey, Adel. Hello, Adel. Hey, my name. Ngozi phone iwe. Hey. Ndozoda kutengera phone. Mwana respect njengo kana boss wasvika. Otherwise go. Ziri zevana. Tiri Utata unodo ere wataura kanda kudura. Mabasa banja galika wacha. Mukwasha wenyu kongo. Matambiro. Ndizvozvo asina guru havasati wabuda ubva ndisvika. Wadziko nayo. Ukotoa kwa chisalada anochinyata. Mune makarwara kana nemudhorobha ko tinovaziva. Iwe. Eze bhuti. Dzimai manje. Kana ndasvika munhu anoita action, oita uno. Zvese boss. Makadi boss. Uri sebo mwana. Zvese bo. Uri kubata zvakanaka here. Chikafu uri kudya. Aiwa. Zvakanaka maonero. Aiwa ndizvozvo. Unoona kuti pane function yakadai kuronga. Begini pene mkicheni. Unoda kuti pane function yakadai kuronga. Vanhu. Kozi tirikuona urikuona kuti kambani yasiwana mudharaye. Tikunzi yakuda kutora. Nani futi? Saka takudzwa ndiyomudiki unondibatsira toita sei kozi inonzoda kutorwa zviri kunzi managenzi anoita masubhadharwa basa ndakakusora muno machitamba magemu maiguru ake varimo mba muchisaladi chega chega saka zvazvichaita ndada kutokumbira murume wako ndiakafunda funda zokudozi akafunda murume wake uyu ndiakafunda funda murume wako ombotibatsira paanzi anonzi matitle deeds kuti saka zviri kunzi paroda matitle deeds handika kambani idotanga kudei kurana saka paronzi pada kuwedzerwa just one munhu achanga ndizogadzisa mapapers panisho zvanga zvakadiko kutora munin'ina wenyu moshanda dai kana kunotsvaga bana nekusapota kwabhora naita muona kuti chiitete mukoma ndakavaudza kuti anongondidiswera ndipana vandichati baba vari kutondichinjira pfungwa kuti anzi ndinoda kusera ndichitamba magemu pana
Ndisera ndichitei panapa. Eyo andishataura nawo munofana kwenda nemunena wenyu. President achiita plani yatete. Ndikutsva mvura. Alright, rega ndinokunoudza Muna drinking. rega ndinontesa kufiriji. Kuchoka ndawo. Alright. Yona hizo ngoma za Mugide. Manyanzu! Nasoti mvura uko. Manyanzu! Nasoti mvura uko. Mkoma. Sasa ubune natete Mkoma. Za Mugide zile. Abatana natete wako. Manyanzu! Leo Manyanzu, kurumaka tufanye nyotashi. Uri muna na yeye itabira kwa wewe. Watataka keshera kurumaka kwa kuvura weka. Sina hizi banaka. Yoma basara kujere. Banaka, basara kujere. Sina kudameza kumba manzi. Ya basara kujere wakati. Tete iko ni makango ya ni makadi kushara kurumanyu. Yoma kana bashe pisi mtakuzara. Madamu na tete vanga vajambisana unoziva kunonzi kujambisana kwaita mbo hanzi tete hanzi vakarambiwa tete havanzi vakarambiwa ava kuti hanzi uyazvari Ndoureka. ndaita Daizvezve. zvaizvezvi Taurira basi unotidzingisa basa. zvaizvezvi ndaita kuremerwa kuti ndakuenda kumudza dhoringo yayai handakazvare ndaisha kuti pese pandikauya paye sei madzani yanga isinabata chii pamuviri hadzakazvara mai vari mukati umu kuneyo manyachi kokuenda kupi ndida kusvika mapedzi inotora hembe kumba kunowacha isinoiso atete vanobhoa Kuona kuti zvimwe zvezvinobata mashoko even ndiwo wega titosara iwe unongoruda zvako zvinhu. aiwa tete vanobhoa vanoudza ungomwa hwangu niko hwao ungomwa aiwa Iwe chibara Aiwa. hawa ane bebe. pamwe problem ndeyako ichete ngomwa ichi watanzi nini kuti ndine problem Yangu vita zai. aiwa Hanzi futhi. memubvise bhuti unotaurisa hanzi chifuti usanditaurira nasari iwe waita basa wandudzi akabusa stereki ndakazoti mamadzokera kumusha kunoona vamwe asi makapiwa pei kana yangu inini umuti kungopiwa tumadhora ponda mai mwana hanzi he tenga kapeni ungafunza ndiye ndisina here itoto tuiri itoto ndoshandisa mai mwana zviri kuitika mbomu asawira mukati omu hanzi chimaicheka ichi chekwangu ichi handachizokuzvara handachakugomwa ngatiperekedze kumusha
Madam, kumusha kufune ng'anga iko. Vaperekeze. Inoita kuti vanhu vaite sei? Avanzwe. Kwatete vangu atete. Atete ndadziya boss. Ndakaziona kuti yeye haite. Andichaite nama. Kana mbomu hazvisi nezvina mazi kudi. Hazvisi kuwirirana. Asawira. Kana vachipomanidzana mbomu. Nama iguru here. Iguru kana iguru kondadzinga. Zvandinoona mbomu. Zvandinoona. But when we do, I like it. Lord, it's a new day and I still breathe. Vamwe vakatofa but I'm still here. I don't have a meal but I pay bills. More than ndingashayi but I hear news. Ndino fake, ndine nharembozha. Kana dziri hama makandipa ghost. But I still cry mwari ndoda rofu. Of course ndinotemba pane zvakashota.